akandipa gukuru. Saka ndoda kuti ataurawo pamberi pedare vanhu vese vachinzwa nevabereki vangu kuti zveshuwa haachandidi. Tobva tazvakazvo tikashanda kubva tichigara tese. Tiperizwe Philip. Sorry vedani. Andikutirira kana kutsvaka zvawanda. Chikonzo chekutipe gukuru. Mashoko ake akataura. Tikatanga kupractice. Mushure mungafungidzira kuti ndoita zvichifamba. Akaniudza kuti ndichaura pano. Right. Nokufamba kwemakore madzimai angu ndakasvika pamba ine vachita ruzevezeve nemuzukuru wangu mugadheni. Ndakatadza kuziva kuti ruzevezve rwei asi chakakwanisa kubatwa nemi mashoko avo ndicha 3 o'clock. Right. Munhu waita ruzevezeve naye handakubvunza kuti ndakangoda kubuda mugadheni asi munhu akaramba kunditevera handiti achiti musazosikorwa madzimai kumba. Madzimai aya mukafunzirwa nezvekuitika musarova madzimai kumba. Ndomwe ndakabva ikoko ndakafamba kusvika kumba kwangu ndakaramba ndakafaswa nemunhu umwe ndasina chakandakamubvunza ndakangobata shoko ravo kuti 3 o'clock kumba. Kudhara wakawirira ndasvika kumba ine ndifunga ndakangochinja ndakanga ndabva kuchechi ndichisamumba. Munhu uya akaramba ari kumba pangu ndakati handikuperekedze achakuda pangu kuti urambe pamba pangu. Ndakafamba naye akasvika pakuti ndichitaura naye ini achingoti musarova wangu musarova ndakati sei uri kuramba udiwo musarova wangu ndakuti uri wangu ndakakubvunzira ndakuona iwo. Ndifunga muzukuru akasvika paakati achiti Philip dzangabva ndikitaurana naambuye ndanga ndibvunza inini kuti girlfriend rangu rakauya rakabva panguva kwenyinguva girlfriend rangu mashamwari yawa ndakubvunza kuti uri kutitaura kuti mukadzi wangu girlfriend rako mukadzi womwedzi zvakanzi vanoziziva. Ndobva ndati saka kuri kuti madzimai angu ane boyfriend rako kunozikanwa neshamwari yako. Ndomwe akasvika pakundita kuti no sekuru muzukuru wangu sekuru mungafungidzira Wadi kupindwa zvataura pazvino. Ndiro ndisvike pandikamupira kuti ndakada kutosvika kuti Bosi naizvozvo kutaura kutaura kuti toda kuzora kukura. Bosi kada kuzora kukura akatendera pakati but ndakuizvezvi asi ndakusvika pandikamupira kukuru ndopanda kutosvika. Pano pakasvika muzukuru wangu akubvira naye kuti 3 o'clock 3 o'clock dziye dzokubvunza kuti girlfriend rake rauya kumba kwangu ndinoziva nedzimai wangu wandaenda kungobvunza kuti uyu munhu kuti mafambiro aya aite handiti. Ndonga muzukuru akasvika kundoti munganditsike sekuru ambuya vanodanana munyina wenyu anova munyina wangu ini urikuona muzukuru achichenura pamberi pane ndokusvika ndakubvunza madzimai kuti koima ngamutaurana nyaya dzipinde 3 o'clock. Shoko rekuti girlfriend rakabva pangu nenguvayo na 3 o'clock wandidzaitaura nemuzukuru asi tinokazara nemadzimai aya. Madzimai akataura zvokuti muzukuru angatida WhatsApp ndamunoya mangwana 3 o'clock zvapesana zvavakataura. Zvinova zvakabonda kuti madzimai angu ane uyanga mushure mekuvanudza kuti tichangoramba panapa zvekuhura zvadaro vazondirwisa ini pamba pangu vachiti vanoda mari handiti yekushanda kwatakaita. Vakasvika pakunditorera $400 by force. Ndava ndaona zvikodzere kugara nemudzimai uyu ona ndakamupa gukuru handikunyekwa ende handichamuda pamberi pedare rino nezvikonzero zvokundiudza kuti achandihurira pozobuda zvinhu zvine uhure mukati. Wasiya pano handida kuti uchenure gukuru watichenura kwasara zvatakashanda tese zvakanaka inini zvangu seri handingatyi kutorwa zvandikashanda kana akati anoda zvese ndinomupa nokuti handii ndizofa anoda kuhere handikubuda kutorwa nebasa rechipfamba anotora zvake tinosiyana tinongonyora pasi zvese zvinhu zvatikasiyenza otora nosaka ndindenga pane kuti ndigari munhu andikudza shoko rekuti ndichaura ozohura ndachura nehama yangu chandokura ndichakuda madzimai vainzwa nyaya Samuel ndati kudipa Samuel ndiri kuti utichenure gukuru wakandipa
mudari mamambo uye toda kuti tishare mudziyo yatakashanda tese makasenza chine chi zvakanaka imambo mumira Mirapo. usunotaura aiwa ndakubvunza zvowe mumhan'ari ndiyachataura zvamakashanda musoro kune huku handichaziva nhamo sekuti ndakabva kumba kwake dani mazuva neenda atokwanisa 2 months ndongwa Makasiya dziri ngani? pahuku apa ndinetoziva Dzinopfuura 10 dzamakasiya. handizoti munondibvumurero kuti ndibatsirwe nevapi yangu vanegara navo vanenge vanogona kuzviziva vabengi ndevapi vabengi pakuita sei vabengi pakuita sei pamwe chete chiche akadzimira vakadzimira asi vakarambiwa futi vakarambiwa eya patori mubatsirane pakushaya uyaitori kana ukasi era pabengi pabenchi yayi pabenchi bosi paipabengi wanezve Tichiteererai. asiparanzire ntondo Tigokani. pamusoro inangu zveuku handichanyatsosiva asi but 10 dzaitodarika uku Tikana tikati 40. 40 Aya 40. kufota dzeshi 14 dzinogona kusvika tonyera 14 handi akubatsirire daka ngomira chapaukanokuvikisa aiwa filipi chapuwa mkana unokuamukana chimwe chi kune mbudzi mbudzi ngani 10 Ande zvimwe chi? kune gedhi karagedhi Bagaji mangani? i1 karavita 1 ngoru hari Wana hara? 1 Zvimwe chi? mombe Ngani? 1 1. mota Mutangani? i1 kune imba yatikavaka ngesitiagara iko kumba kwavo imba maruzi manai 3 rooms Zvino marata mangani? ainzi 24 minuti 24 Ande tatakarima nechibage antakarima chibage chakurwa sizoti chakawanda zvakutoda ivondo vanozongana kuti chakatokororwa chisivo right magumbezi. Masola. wardrobe bed kune wardrobe kune mbedi then ane zvaakatengera mukadzi wake wakarora nemari yatikashanda isusu akamutengera mbedi akamutengera magumbezi akamutengera gasi stove akamutengera mudziyo unongonzi unokushandiswa nemukadzi mukicheni kuti abike Kuda kuti zvito zvamakashanda ndozviriko zvamanyoresa zvamakashanda zvapera. musati makafuloko patsanorai pasi kana 12 kuti bosi akwire dare achida kushiya mudziyo ndokuya Ndiyo watakunyorera. atirika ndobvazotega ndibatso nomukadzina wangu kuri kuti pane zvimwe zvomukadzina futi paziba ngavateka vaseparata 2 hour tozokadawo Apa manyoresa zvamaishanda mese pamwe chete nemurume muri 3 handi. ndingambozvishanda chese apana Vese chandikashanda vakadai vari 3. makadaiso shapana 3 batso vari 3 chumupaiwa Maishamwa nyoresa tini. Pamusoro daka ukwazi pane 14 ndinofana kusvika 12 12 Right. mbudzi hanzi pane 10 pane 9 pane 9 geto hanzi pane 1 karafita 1 ngoro 1 hara 1
mombe 1 mota 1 mota ndikunyepana kutora sipo nekuti vari kutora sipo zvipavanga vasipo motikari yakavanga sipo kupamba tigara tese sekuru ndokudisira motikari ndishandise ndo motikari yavakuti yavo handizive kuti ndiyangu pakuita sei kwa imavhiri uyabe sita kudaidza apo watopedza imba pane rooms imba 3 room and 24 masbesters 24 masbesters okay wardrobe uyane yake bed uyane wake right pachibage ngo pane chivanda sei chibage ndaimbokuwa ndichitakura andaivereka nomo makapura sati ndakapura kufunga kweestimation muonero nganyepe kuti ngorokani asi ipika ndogona kuiona kuti apa 20 matsaga ndobuda apa 40 ndobuda zvabuda kana vakasinomuka ivo vanogona kumuuya kuona munhu wachona because handisi munhu akakakavara right pane zvinhu zvamasina kuripota kwamuri zviripo mushumo ita vakaimbaita ifana kunge tichivakainogori unori unoona iwo tuma dofrem nekuda uchicherura handini zvangu kuti ndizosara ndichitia unai vamwe tuma dofrem munyora tuma window frame ndizveti ya ndakuti ndaura nditi ndiwo zviripo panguva ino ndikashanda navo vese vaitu kana maijekesekuzo motarazakana sekuru pamusoro inini pane pandikurara ana mai order asi mukutaurisei pana uye motikari iri kunze kwayana sekuru takashanda gore rimwe nemurume uyo asati atiramba tichipedza kushanda fodya yakuendeswa akaendesa 2 trips chete kairi yekutanga yakazakwereti paakaenda pechitundo paakauya akutanga kuita misireniasi yake yekutiramba takasiya mari iri mumba ndobva azosara ndobva adhinda akasiya mari mumba fodya chitu yeketa mari fodya chitu yeketa 4,000 ndopane mari yakatipa ma$400 akatipa ndini yangu 400 to 400 ndobva tasiya fodya ngeri mumba inofanira kunge yakasvika 16 bells yakasara mumba yatikasiya mumba yakatengeswa musipo yakatengeswa tisipo ndo yakava yakatenga motikari akatengera mukadzi wake propati ndo yaakuramba iwe nekuti akatenga motikari isu tisipo pa16 mabheri okupesisa pana chamakapesa akati apo ndaifungidzira kuti maingokumbira shiya chete kuna mambo e16 mabheri azorevedana zvazvinoita neshuno yandinonzwa nevakuru inoti ana vaika tokubudisai panze inonzi nyama ndoiri pamusungo handiti ngauchazovhima ukunona kuibata kasaibata handiti ndibatiwe kutaura kwangu ndokunga ndichitengesa fodya yekutanga ndakavhara chikwete zvishokwadi chikwete vakatozwitsikana ndakapa mari ana amai ava yandakavapa ndeyekutenga zvikafu ana amai ava vakambotiza pamba pangu shizha riri tiri muzhizha ndokunge inini ndasarudza kuti handifaniri kubudisa mari ndichipa munhu mutambidza kuchengeta ndaivatikana ndakandapata 3,000 1.5 1.5 kana ndakutora mari dzangu kana ndichida $25 nditora $12+50 ndichienzanisa chipati changu ndokutizwa inini ndakuina ndakatizwa pasina mari iripo ndokuvataura chinonzi chokwadi kuti uri rino handina kana kusendera ndokubatisai nezvikonzo zvekutiza right vafungidzira kuti pane zvandakuita ana amai ava vakandisa puresha yekuti tipe mari ndofunga mari yavari kutaura ndakaita 4,000 pafodya chitu ndakabudisa bepa iro rine gocha iro mamambo mutumba ndakarigadzika pamberi pavo ndakati kumbiro unondiona pane 4,000 bepa raitwa $2,000 vakaenda kupolisi kumadziro muona pakatangira naye yacho ini ndavati mirai madzimai titengese fodya yese handiti
nditengese fodya yese kupai mari yangu kuda mari yenyu kati vakaona kuti zvakaoma kuti nini vamiriri zvandanga ndataura vakati ngoenda kumukoma wangu atimiri yangu akauya ndanga ndabuda akauya ndifonera umwe mukoma wangu akandifonera musi wakandifonera chienda mukoma wangu takura mari yangu ndoda 2000 ndakaiverengesa wandawa nayo anova chako kuchiri kuverengera 2000 kudai nditi ndo mari yakanyorwa papo ndokubva ndaenda kwamukoma kusvika kwamukoma ndandamuverengesa $2000 avaimeri panguva yaro kuti afoni achiudzira madzimai kuti mari yamakauya mchiripota kwandiri kuti yakadyiwa ndaitonzi ndakadya negirlfriend nditi iripo right vachiedza kuchira foni dzavo hapana foni yaivo vafonera ambuya vanhu vamukadzi wasekuru apaya nemotikari yandikasiyiwa kuba pangu nditi avafonera vanhu mutotsvaga vanhu vaenda kumadziva nditi nenhau yemari inini ndanoenda kumadziva ndisina kunyima munhu mari ndokubva vanotsoka vasvikupfuura kuti kwamukoma wasvika 7 minutes vanga vaenda kwamukoma vaudzwa kuti mari yavereka vatsoka nditi vachisvika pamba zvokunga pakatanga kuti vanzi tipe mari yatikuda yautaura zvefodya yako inosara iri yako vateshooyandachaura kana munhu akutaura vanotaura vamwe vanoti nyama ndo yatikabate izvozvo uvhima pamwahowani ndokunga zvoshoko rataudza nemadzimai fodya iyo ndiyako yauta iri mumba kana zvanetsa kunoipisa tinoda mari iripo zvakatifosa ini kutora mari 400 ndandaverengera kushu 400 ndandaverengera kushu vanyorera pasi ndakufa 400 vaenda kufunga ina ndienda katadzeni pakuvatibirirai vabvaona mari ishoma mushure menge vanditaura kuti yauno zvakwana ndazvini pane chimwe chamunonyorero apo tasasara panyanya bunzai chete ipapo ndipese kuti jekesa pafodya yakasara kuti yakafamba sei right ndofunga nyaya yefodya yakasara ndakaitaura mudare ramambo mutumba musi wesande right vachinge vanditaurira inini kuti fodya yaunyaumba mako abasana yatipe mari chavaida imari ende vaita mari $1000 aiwa tuda fodya yakasara ndakadhinda magero yakati ndikaita mari yakati nakusvika 16 zvekumona kuzongoya nemavhiri acho aiwa kutaura iwe utadzoudza magero ndakaita magero 20 ndikabata mari yakati ndokwanisa kutaura ndakaita 8 bills ende 8 bills mushure meunge ndadziita vakanga vatotaura kuti hadzisi dzava dzineinini takatosainirana kundava pamari vaenda saka ifodya yangaisisiri yavo sokutaura kuti ini vakatora mari ine urongwa nayo anga ndinayo nenge kune zvimidziyo yese yanyorwa ikasara nayo hapana kana chendakoniwa nacho zvese zviviri chinhu chandapokana makapuwa nacho mari imi Not. makapuwa mari Takapiwa $400 ende 400 yako no ndakwana kwewe 400 no unyani makuchi unyani makuchi ekutangisisa unyani makuchi ekupedzisira tosanganiswa 10 right wati vakadzi ava vatora zvinhu zvavo vakasununguka zvinamboipakana vakada kutora unogara kude zvisina unogara kwauri mari yekudai wanzi mari mari vakadoti kwasara fodya bhazi zvendi sara 40 zvisinganimira but kwasara chii mazuva kutaura kuti ndine mbudzi nacho ndinotanga ndabvunza samoni rimwe rati kudii rimwe yacho ruda pfuma mukwana atezvoda pfuma yangu ndigone kusheya zvinhu zvichikonzera ndinosheya apa ndakutosheya mese muchituko ndozvinzwa zvisine kutakurira zvakonzera kuti mese mwoyo mavo muri babari makaramba mese but pamungasvika mutunga havana kusheya here havana kusheya chii chakatisa kuti vasheya uyu ndiye akaramba kubhadhara mari yanga andatipe mari e murume ndiye akaramba kubhadhara mari pamusoro imanzuriro andikaita ini zvakanzizvoni maboko amutumba vakati nhau yekusheya munofanira kuzokwira rari mudare muchitaura kuti tinoda kusheya ya zvinoita kuti fanira kuti go for business but nyaya idzi ndekuti makastodi ndekuti vanhu vakada zvakaita zvakanaka
zvinotikanganisa izvo handinoshora hangu zvamutuba ndizvo kwamutuba ndongokora ndichitikana zvasvika pakadai pano vanomaridza kuti fana kushenga uruzvinhu zvokwira rinodari ndizvo ndizvo kwaruba tikora zvakana saka varapa zvinhu zvosiyamswa chena uruzvinhu uyo haana kubhadhara mari ati haana mari pakuva saka ndakushandisa simba rangu pakuna pambudzenza mungasenze pamwe chete mati kunonga kwasara mari kwasara mari 40 pamwe ndikuda mbudzi mbiri pamwe mbudzi dzakati kuzviva zvakanaka imamo zvamuitangutengesa kana kuti yakazvakuona ndoyanouliza kuti mbudzi kwedu tine price yadzo kwenyu dziri kuita mari 60 mbudzi shopu yangu shopu yangu wakati inoti shopu yangu regai nditaure chinokonzeresa kuti pamuite dambudziko nyaya diki marambiro wakazoita weiwaiti chokwadi wakatadzi ukashungudza zvikaiwandusa kwakaita vese vari kuti wakatadza zvavakaita vakabatsirana vane vana vangani uyano vana vangani uyanowana vakakubvisa mugota ndiya ndakatobvisa une mudzimai ati saka muchambiro munyenyi saka tinosakana unoya musi wateni tingati mutambiro wangu nokuti uyo akatoindawo nemabasa ake kubva pangu azvinde kune mumwe murume saka tikati mutambiro saka unoya musi wateni wazvinhu uyani magocha zvakanaka hatina shungu dzamungaidi dzekuti tingagone kusheya kana tikaida kusvika kumari kwacho tosvika sei tisina magocha ndobvunza ii totora mhepo ngatimirei magocha avo uyo ane magocha tiri varimi wefodya chaivo chaivo totofungidzira fodya yanorima ishomani yatorima isu saka uyani mabhoti unokumidza kuya kesi yakadai ndopindwa nomukuwana wazvinzwa iwe mira ndanga wandiverengera samoni rate zvako ndizvautapfumayo chete unongovaroora zvakadii isumuka basa uyatoisadi imumaituma chitokonyorei masabhosi ndakutoitonga kare wakabvisa ronald tofiki ane vana vangati kuwashawo ronald ane mwana wani mwana wako ndokupa ukadzokekuru asi mukuru akaenda urikuda chipfuma yako philip chakapa nekuda mombe yako yedanga mombe yako itoka masungiro ndipeka mari yangu yodondipana nerusango rwangu nemari yaamai asina kupedza ukatatu nemari yaamai vakakobviso zvishoma shoma chitaiva sevanhu vakutanga musha mukwasha mukuru haaperi kudyiwa vachishanda acharamba achingoita sei saka ukapuwa chinechi pese papapa chaka saka koda chii apa ndikuda mombe dzangu ati mombe yedanga mombe chimanda sambo nemari yaamai wazvinzwa here nemari yababa zvakanaka imamu ndakutaura mugare ndino hari zvinoita mazuva mombe dzakasiyawa handina nezvikonzero zvokuti kubva gore ndatora nawo nemadzimai aya mombe ndanga ndinadzo jeuza ndaikutigoneko ndaivandaimutenga ndokunga ndaingwarirwa ichitoisa tengesoni kana kuchinira mukatodekisa ndamara ndifirwe ndiripiwo mhosva ndakaparwa nemudzimai wangu wachikutaura akarowa mai vangu saka shoko rangu rekuti atezvara vandairarama navo tichitombokweretesawo nawo zvinhu zvinotombotora gore vachadibhadhara kugore zvozoita 2 years ndikuvakumbiro pandichabhadharawo ndingavambozivo mwaka vakati kurei oita zvinhu zvavo sezvo handina umwe ndokura kwangudana ndikuti satezvara vareva pfuma yozvikunze zvokuti vaita kupfimurana pakati pangu nemudzimai wangu asi ndichizivo history yangu mararamiro anoita anorega tikutaurisa hatikaite zvinhu zvako
tambenge zvichakutedzera zvinozwisisa saka tinoda kuzwisisa nyorai judgment So, what? mombe yodaka mombe yeumai mombe yemasungiro 3 zvangotora zvamai zvichii zvese tinongozvibatsira zvoenda mari imwe chete wazvinzwa ndopanokusungira ndopanochii zvese kusvika kupedzisira pesa parusambo rusambo 1400 mutasira pfuma yako kuzwa 10